Andakuvaona vari muchigwenzi kasi vaitocherawo mvura kwagoteka. Ndakazoramba ndichiona zvinhu zvake zvandakamutengera kana mbatya dzake dzakauya nadzo andoramba ndichingoshushikana vari kudziramba futi. Dzinoakandira zvemutsimba here pamba pavo. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi, mana ese emuZimbabwe Bahasha. Nditikatafadzwa chimombe. Ndakaroora mukadzi wangu Eslons Alberto. Right. Ndo kumuwanikidza aine zvidziviriro mumba. Musi wa 25 October 2022. Ndagara naye gore nechidimbu. Ndamuwanikidza mudzimai. Akapomerawo mwana wangu ndiye anouya nezvidziviriro mumba. From there andakuzonyatsonzwisisa kuti anga kuchifamba sei. 31 October akangochibva ndokuchinanga kumba kuchikomba. Pasindingazive kuti munaenda kupi. Vabereki vacho kwakuchovataurira manje kuti mwana hapo. Vakanditsvaga uye naye otherwise ngorora pedzisa paukasira kana kuti wakatomubaya kudara. Saka zvakandinetsa. Kubva musi wa 1 November up to 12 November ndakazomuwana atocherawo mvura zvake kutsime kunoti kwakagoteka. Right. Ipapo ndokuzondiperekedza kuenda kuchikomba kwaigara naye agiri pamuseka. Right. Ndakataura nyaya yangu kwaagoteka sabugoteka. Ndokuzotonganiswa naagoteka vakandibhadharisa uzo vakandibhadharisa $13. Yakatongwa zvichinzi mukadzi akanyepera mukomana Agripa akanyeperwa waAgripa ana mhosva. Right. Andakuvaona vari muchigwenzi kasi vaitocherawo mvura kwagoteka. So vagoteka vakati haana mhosva Agripa asi mudzimai wako. Saka mukadzi enda zvako naAgripa chimombe dzokera kumba kwako. Kana usina kugutsikana nematongero aitaita bhadhara $10 tikupe outcome uende kwamambo Makope. Then kwamambo Makope ndakunzi inini ndichibhadharira Agripa bench kubva muna November asikuya akutoita fedha kuramba achitoenda nemudzimai. Pamudzimai akaenda nepamiri pangu. Handizivi kuti vabereki kana vachiti inini ndirambe ndine midziyo yake ndio yakundinetsa izvinozvi. Nepamiri pangu kana pari pangu zvemashoshuwa anchaziva manje izvinozvi. Kuti ndichange ndakuita sei kana vakuzondimhangarira next time. Kuti mwana wako chichengeta. Ndo chikonzerero chaunusungirira kuti ndirambe ndine zvinhu. Handisi kuziva. Havasi kuda tete ana amai vacho vanodya mari dzangu havachada kuuya kana kumatare. Kana kunoona mwana wavo. Handizivi kuti ndichabatsirawo sei panyaya yakadai. Varingoti garai ichi. Makadaro muchauya kuzotora zvinhu zvenyu mukadzi wako enda unotora kugara naye. Ndonomutorera muchikomba zvechisimba izvi. Chikomba chichi hachisi kuti uyewo kudare. Kana samunere kwamambo rakasevhwa musi wa 24 November nanhasi ari kubva atoenderera mberi notiriza akatoramba kutorisaina. Ati nyaya yakapedzwa kare naagoteka. Atichaona goteka sapa. Chikupirira chekuti vabvise zvinhu zvavo ana Tezvara ana amai kana iye mukadzi kana asisandide zvachose ndomuda mudzimai wangu. Nokuti ndikutarisira kuti pamwe achaitawo mwana wangu kana ari mwana wangu zvemashosho. Ndachitokupira kuti nekwavari kwaje kokoka ana ave ngorova vangonzwawo kuda kundirerutsirawo kana kuroora ndingaroore sei imo mune mikungwani zvimadhirowo zvimakicheni uniti hembe dzemumwe mudzimai akugara nemumwe murume. Dai vabatsirwa vangu vandibatsira nokundibvisirawo zvinhu izvi ndiraramawo muupenyu ndisingafunge nezvemunhu akatoenda zvake kudara pamwe ari kutobatsirikana nezvimwe zvinhu zvikutomunakidza pamwe ndiye muridzi wemimba vakauya vakatoitira mba mangu sezvo ndakaona zvidziriro mumba mangu. Mukadzi wangu kutanga kafa 2014 ndobva ndagara andisira vana 2 vandagara saka yanga mudzimai wechitu aimboita dzimwe dzichibva but iwe ndikutoratidzwa kuti yatobata kana kutoona kuti toenderera mberi nokutokura kubva September October nanhasi chiri ngoripo kutokura iri kutoenda ndizvo zvekuti vanotori netarisiro yekuti kwakatoenda kukoko ndezvemahumbwe. Saka vanotori netarisiro yekuti inini ndicharoora sekutotaura kwavamboita kuti chiwe nemasungiro ona pane pamuviri ndobvisa sei kumasungiro iye mukadzi ari kune mumwe murume. Saka vakutarisira kuti ndichazomhangarirwa zvakare ndichazopapapa pfunguziro yangu yayo kuti ndichapiwa mwana wandisina trust manje kuti awangu here kana ndowani. Vari kuti tozviziva kuti ndokwamuseka Eslons kana ambobvisawo $10 apa achiri mudzimai wako kana zvipfeko zvake kana midziyo yake chengeta wakadaro achadzoka mukadzi wako 3 months now. Mukomana nzwa muchiti imimi makawana zvidziriro masvika pamba akati zvaitambiswa nevana mungati rondedzerere kuti zvakanyatsofamba sei uyezve mazviona makazviita sei? Hapana takadestroy 4 zvashandiswa zvacho vana kuzvitora mapictures zvisina kushandiswa zvacho nanhasi zviri mumba ndokumuchita mai mwana sezvo paine zvidziviriro katimbozvishandisei ndobva varamba kuti handisifambi handishandisirwe zvidziviriro. Saka takangochigara takadaro ndopakazosumuka akaperekedzwa vatete vangu kudhuze nekumba kwavo achibvawo ikokoko akabva angopfuurira akaenda 26 October achiperekedza vatete vangu 31 October aperekedza vatete vangu that's
26 October vaitorwara avasvitsa ikoko akachizobva ikoko ikwe 31 October ndokuchizonzwa zibona asisiko akaenda kupi ndakachitanga kutsvaka mudzimai zikanzi nyaya dzauri kutaura idzi kuti mukadzi wako kwanga waita naye idzi unoona ngo wakatomuuraya kana kumubaya ende ndomutsvaga tozoya totaura nyaya idzi kana kuti ingopedzisa kubhadhara paukasiyira pacho uya nemasungire edu mukadzi wako ane pamwiri ndokuti ndikabvese masungire erini iye mukadzi wacho ndisiri kumuona ndikachimutsvaga ndamutsvaga ndamuwana paari ndakazotorawo tsano wangu tsano temunechi chivataridza mafotos andandatovatora ndakatobikirwa raisi pamapacho muswatikofu right kuti vachisumudza musoro hapana saka ndakatozvisaudza kuti kandichiendewo kwaagoteka kana mangara kwaagoteka tsiku ndakatobhadhariswa ndini mambi yangu ana kubhadhara kusvikira aendwa naye manje izvozvi kwachifi ndobhadhara ndomangara sei kwachifi ndakamangara kwachifi ndisina outcome bonza ifanira kunzi ndibhadhare futi $10 saka ndakazvisiya kwachifi ndakunzi ndichibhadharira agripa bench $35 kuti itongwe nyaya yacho handizivi kuti zvinopera sei manje kana zvakadai vabereki vemukadzi havasida kutora mudziyo havasida kutomboitawo follow up kuti mwana wavo ari kupi pachaita nyaya apa yekuti pamiri pai pasununguka semafungiro angu vanenge vakuti iwe chimombe chitora mukadzi wako chirera mwana wako futi anotabirika sei mwana iye akadaro manje atone matadzi saka chikumbiro chamunacho kuna madzi Tezvara ndechekuti vauye vatore midziyo yavo kana mwana wavo asisandide zvachose ni mukadzi wangu ndomuda ndikutotarisirawo mwana wangu ipapo zvaari kugara nemumwe murume munozvitambira zvinhu zvinorwadza zvisingaiti zvinorwadza zvinondzimba pamwoyo kutadza kutorara especially ndakazoramba ndichiona zvinhu zvake zvandakamutengera kana mbatya dzake dzakaya nadzo andaramba ndichingoshushikana vari kudziramba futi zvinokandira zvemudzimba iri pamba pavo kunge zvengozi